Mangwanani kwaziwai pamusoroi wabati wechigaro pamusoroi wafundisi wedu wana baba wana mai wakoma newaning'ina. Ndinonzwa mufaro nemanyukunyuku kunge ndiinemi pazuva ranhasi. Ndinotenda nemukana wokunge ndichikwanisa kunge ndichiuya neminzi dzerecording idzi. Zvatondinakira kuti ndikwanise kunge ndichigoverana nemi neminzi iyoyi. Nhasi izuva guru, happy new month kwamuri mese. Saka nekuda kwekuti nhasi izuva rekutanga remwedzi, ndati rega nditaure nenyaya yekugashira mwedzi nezuva idzva. Topic yangu inoti iyo kugashira mwedzi nezuva idzva. Vanondiziva ndiri mental health therapist, ndiri kanzura pane zvimwe zvese zvizhinji zvandinoita. Saka semunhu wecounseling ndinofarira kunge ndichiita zviri zvekudzidzisa kuti tinge tichinyora pasi zvinhu tichitaura. Saka ndinenge ndichida kukukurudzirai kuti pamunouya pamaprayer line aya musangomuka muchingoteerera. Ibvai maita kuti ive nguva yekutorana nepeni yenyu nepepa renyu muchinyorawo zvamunenge manzwa, muchinyorawo zvinenge zviri mupfungwa. Zvino ini ndichange ndichida kutanga nekubvunza mibvunzo vadikani. Tati tiri kutaura nekugashira mwedzi nezuva idzva. Ndine mibvunzo yandinoda kutanga nekukubvunzai. Mibvunzo yangu inotevera ichiti, wagadzirira here mudikani kugashira mwedzi nezuva ranhasi idzva? Wakagadzirira here kunge wapinda pazuva ranhasi raSeptember 1 musi wa2024? Chii chauri kuda kuti chiitike pazuva ranhasi pamwedzi wanhasi waSeptember? Chii chawakatarisira, chawakanamatira kubva kuna Mwari, chauri kuda kuti chinge chichiitika mumwedzi uno waSeptember watapinda uyu? Kana mwedzi wega wega uri mumweri wevanhu anogadzirira kuti mwedzi unoyu vadikani indoda kuti ndiite chakati nechakati nechakati, ndo zvandiri kunamatira, ndo zvandiroda kuti ndiite, kunyange dai kari kanhu kadikuduku. Wagadzirira here kuti uzviwane? Ndiani unofanirwa kutaura naye kuti zvauri kuda zviitike? Wakagashira zvazvinoita vadikani? Kazhinji tinosangana panguva pamukana yakaita seinoyi, tonamata pamwe chete. Ndonamata ndiri ndega pane zvandinenge ndichida kuti nditaura natenzi wangu. Asi kuti nhasi ndauya kuzokuyeuchidzai kuti handi kunamata chete kukuru, asi kuti tinofanirwa kuti tigadzirire kugashira kudayirwa kweminamato iyoyo. Magadzirira here kudayira kuchaita Mwari minamato yenyu yamuri kunamata nezvishuwo zvenyu zvamunoshuwira? Pachirungu vanoti, are you ready? Are you prepared? What do you want? What do you need? Ndaitaura neumwe munin'ina wangu, ndine vaning'ina vangu vari kuno, ndiri kuno kuAmerica. Ndaitaura nevaning'ina vangu, tiri kufamba, saka ndinogara kunonzi kuOrlando, Florida. Vaning'ina vese nana mai vanogara kunonzi kuBoston, Massachusetts, muno muAmerica. Saka tinomuka makuseni ega tichifamba tichiexercise. Pavaning'ina 5 tiri 3 tinomuka tofonerana pafoni. Ini ndiri kuno kuOrlando, ivo vari ikoko, tofamba 1 hour. Makuseni tinonamata tese, tobva tafamba tichitaura tichiseka. Saka nhasi pandandiri kugadzira kuti ndizonge ndichigadzirira mharidzo ino yandiri kukupai, ndikabva ndati nini ndikati ndoda kuti nditaure nenyaya yekugashira mwedzi nezuva idzva. Zvikanzi nemunin'ina wangu, of course you have to be prepared. Zvikabva zvanzi ndichiri kuziva kuti pamagirl guides kumba pandandiri mugirl guides taiti be prepared, girl guides be prepared. Tikati tinokura tokanganwa kuti zvinhu izvozvi taidzidziswa uri magirl guides muri vadiki kuti be prepared.
inga being prepared inodiwa pane zvinhu zvese zvatinoita muupenyu. Are you prepared? Have you prepared to receive? Are you prepared to receive? To receive. Pareceiving apa pane basa. Nekuti kazhinji kacho toda kungoreceiva zvakanaka chete. Kuti ndoda kuti zvinhu zvangu zvinge zvichifamba zvakadai, ndo receiving yatinonge tichida iyoyo, yekuti tinoda kungoreceiva zvakanaka chete. Asi muna Mwari receiving yacho adikani yakasiyana siyana. Dzimwe dzenguva vanotipa receiving yekuti tigadzirire to receive zvakakura zvavanenge vachida kutipa. Asi rwendo rwacho wadikani runoda kugadzirira kureceiva zvavanenge vatipa pazuva nezuva. Zvimwe zvacho zvidiki, zvimwe zvacho zvihombe, zvimwe zvacho zvinochemedza, zvimwe zvinosekesa, zvimwe zvinofadza, zvimwe zvinosuwisa. Marongero avo akasiyana needu. Tati kune munin'ina wangu ndikati, saka iwe wakadzidziswa be prepared. Ini ndandiri muGirls Brigade. Girls Brigade vaiti sing, save and follow Christ. That is our motto. Zvikanzi, asi you need to be prepared to sing, save and follow Christ. Ndikati aiwa mainini mataura ichokwadi. Handingaiti sing, save and follow Christ chete kana ndisina prepare to sing, save and follow Christ. Asi iwe kana waprepare, you also have to be ready to sing, serve and follow Christ. Saka ndaona kuti zvese zvinobatsira pakugashira mwedzi nezuva idzva. Saka zvazvinoita kana iwe usina kugadzirira kugashira, unoonawo pasina zvizhinji zvawagashira. Mwedzi unongopera kuti kwenga mwedzi watopera naiveduwe. Gore rinongopera kwenga gore ratopera naiveduwe. Mubvunzo unenge uchinzi, waitei gore rino? Waitei pazuva ranhasi? Waitei pamwedzi wanhasi? Vazhinji vari kungomuka vachienda kubasa, vodzoka, vamwe vanongomuka vogara pasi pamushana, vogara pasina zuva nezuva, ngoti ndongotenda Mwari kuti ndamuka, ndongotenda Mwari kuti ndichine paycheck iri kuuya, ndongotenda Mwari kuti ndichine zvichingova izvo zvoga zvavanenge vachiita. Asi kuti handisi kuti ndiri kuita kuti zviduku zvihombe, nekuti kumutswa kuhombe, kuwana paycheck iyoyo kuhombe, kuwana chikafu patebhuri ipapo kuhombe, kuwana pekurara chaipo negumbezi rekufuga zvihombe izvozvo. Saka pamwe mudairo wemubvunzo yandaitai kwamuri unenge uri kuti ndikangokwanisa kuti ndisevenze ndiwanewo kuti 40 hours, nokuti vamwe vanenge vachita macontract work ekuti unenge usina kana ne40 hours idzodzo dzekuti ukwanise kunge uchiwana paycheck inokuita kuti urarame, kana kuti urarame iwe nemhuri. Saka sometimes kana ndichibvunza kuti wagadzirira here, pamwe kugadzirira kwacho ndikungogadzirira ikoko kuti ungowana mabasa iwayo kuti ukwanise kuwana kana overtime, one overtime yekuti uwane extra mari. But zvinoda kugadzirira to receive it, kwete kungoti wedowe ina ndandiri kuda 8 hours ze extra shift, but ndifunga kuti ndinombodzipuwa ini. Ukange watodaro haupiwi, nekuti you are not ready, hauna kunge wakasungunuka uye wakagadzirira to receive. Mavhesi angu anoenderana nezvandiri kutaura zvekugadzirira mwedzi, regai ndimbokuverengerai. Isaiah 43 verse 19. Inoti iyo, tarira, ndiri kuita chinhu chitsva, zvino chiri kuuya, hamuna kuzviziva here? Next verse is 2 Corinthians 5 verse 17. Vakorinte 2 verse 5, Vakorinte 2 Corinthians 5 verse 17. Inoti iyo, ngatizive kuti munhu wese akabatwa naKristu akava chinhu chitsva,
zvekare zvinhu zvekare zvapfuura. Yekupedzesera ndatarisa zvakazarurwa 21 verse 5 inoti iyo akaudza kuti tarira ndiri kuita zvinhu zvose zvitsva. Vadikani, zvakafanana nemurimi. Murimi haatarisi mwedzi kana kutanga kwezuva semwedzi kana richingove zuva chete. Murimi ane zvinangwa, ane chinangwa nenguva imwe neimwe yaainayo. Chinangwa chake ndechekukohwa, asi haagone kukohwa asina zvimwe zvinangwa zvaanofanirwa kugadzirira. Pachada kutimbwa munda wake waachadyara, pachada kugadzirirwa kuiswa manyowa muivhu raachadyara, pachada kugadzira mubhedha kana achaisa mbambaira, achada kuzosima, asima pachada kudiridzwa, adiridza pachada kusakurirwa nokuti masora ndo paanenge achidawo. Pachizodiwa kukohwewa kwezvadyarwa izvozvo, murimi anogadzirira zvese. Apedza kukohwa achagadzirira kunotengesa. Murimi. Saka ndokuwana kwaanoita mari yake yekuti awane kurarama. Saka achada kuzogadzirira kunotengesa. Zvinoda kugadzirira vadikani. Hatingangorambe tichingonamata tisina tariro yekuti minamato iyoyo inodayirwa chete. Nerimwe remazuva pane mimwe inoita makore vadikani. Hanzi musaore moyo, musaore moyo, ndezvaMwari. Nokuti nguva yose yatinenge tichiti handiti zvakanzi izvo ndofanira kugadzirira to receive, ndofanira kutarisira something every day kana kuti every month. Saka zvinhu zvacho zvazvisiri kuita. Pane chandandichida chakati hazvisi kuita. Chimwe nechimwe chine nguva yacho. Saka pakugadzirira kugashira dzimwe dzenguva kugashira zvakasokumbirwa kare makore ekare. Ndosaka ndichikurudzira kuti tikange tiri pamwoyo nemweya wekunge tichigadzirira kuti mwedzi unoyu Mwari pane chamuchandipa chete pazuva nezuva remwedzi uno, regore rino, reupenyu huno. Handingangoraramika rekuti ndamuka voti ndakupa chipo cheupenyu pasina zvimwe zvamunondipa zvamakandiraramisira. Zviripo chete. Saka inini ndiri kuda kugara ndakagadzirira kuti pane zviri kuitika chete zvakanaka pamwedzi uno. Nepo zvakaipa zvichiuya, nepo zvinorwadza zvichiuya, nepo zvinosuwisa zvichiuya. Marongero aMwari vadikani. Vakatotitaurira vakati handizokupii mazuva acho ese achinge akangojeka. Zuva rakangocheka nyika. Pachanaya mvura pazuva. Kuno kuAmerica kunana Boston kunaona mai vangu kune snow. Pachaita snow. Kuchanaya mvura. Kuno kwandiri kuFlorida kune mahurricane. Anoita mhepo inosumudza matenga. Motikari unoona dzichitutwa dzichienda. Maitiro aMwari.
zuva ranhasi mangwanani ano, asi kuchaita masikati, kuchaita manheru, dima rinouya. Asi ngatigadzirirei nekuziva kuti rinouya dima, asi zuva remangwana, hanzi joy comes in the morning. Asi kana uri munhu anogara akangoti nepauya zuva, paunenge uri muzuva, iwe mukati momoyo wako, mukati meupenyu hwako, paunenge uchitarisa unenge uchingoona huri usiku. Vadikani, tarisaiwo nezuva, mutarisire kuti usiku hwapfuura, asi kuti mangwanani ano ndiri kuwana chekufara nacho, ndiri kuwana chekutenda nacho, ndiri kuwana chekutarisira, nekuti zuva rabuda uye ndiri pano, ndiri mupenyu. Hanzi tikaita pedu, Mwari vanoita pavo. Mukatarisa, mukagadzirira kuti ndatarisira Mwari, ndagadzirira Mwari nemoyo wakasununguka, Mwari vanoita pavo. Mwedzi uno watanga nhasi, chii chauri kuda, chii chauri kugadzirira, chii chauri kuda kupemberera nokutenda nacho Mwari. Hanzi kunyangwe dai usingazive, nyora pasi, ungotenda kuti Mwari, zvino izvi I cannot pinpoint, handisi kuziva kuti chii chaitwa, sindiri kungonzwa manyukunyuku, mwoyo wangu nemweya wangu uchiti regai ndikutendei, nekuti pane zvamuri kugadzira Ishe, pane zvamuri kuita Ishe neupenyu hwangu. Isaiah 43 yatiyo, tarira ndiri kuita chinhu chitsva. Pane zvavakaita kare, zvakanaka nezvakaipa, asi kuti vari kuti iwe chirega kuramba wakabatirira pane zvakanga zvakaipa, pane zvakanga zvichirwadza. Chitarisira chitsva chandiri kukugadzirira, chitarisira zvitsva zvandakakubatira. Hanzi haumuzivi here kuti zuva nezuva, mwedzi nemwedzi, gore negore, ndiri kukugadzirira zvitsva? Asi wakagadzirira kuzvigashira here? Kana kuti iwe uri kuda kuramba uri mudima, hausi kuda kuenda pachiedza, uri kuda kuramba wakatarisira zviri kurwadza zvisina kuita, haudi kuregerera, haudi kuzviregerera, haudi kuregerera vamwe, nekuti uri kuda kuramba uri mudima. Asi kuti ini ndine zvitsva zvandiroda kukugadzirira. Handizivi kuti ndiani wandiri kutaura naye, asi kuti pazuva ranhasi ndauya kuti ndizoti, gadzirirai mutarisire muchiedza, svinurai mutarisire pazuva rakanaka, nokuti Mwari vari kuti ndine zvitsva zvandiri kukugadzirirai. Ndinojoka nevanhu ndichiti, unoziva, pane imwe nguva yaunotarisa uchinzwa kuti chii chaicho chiri kuita kuti ndinge ndiri pano, ndiri mupenyu? Chii chakaita kuti ndinge ndiri panyika pano? Vamwe havana kukwanisa kuenda kune dzimwe nyika. Muri Australia, vamwe vari kuUK, isu tiri kuAmerica, vamwe vari South Africa. Tinotambura asi tiri vapenyu, tinotambura asi zviri nane pane vari kumusha. Takatarisa kudaro ndikati, saka sei ini ndiri pano, sei ndariwana nyasha dzekunge ndiri pano pazuva ranhasi pamwedzi unoyu? Ichocho chinhu chekutenda, chekungotenda kuti we are on this side of the grave, yekuti tiri kufamba panyika, vamwe vave pasi, havasisina mukana wekufamba. Saka vadikani, let's not take it for granted yekuti tawana mukana wekunge tiri pamwedzi mutsva, pazuva idzva. Ndichipedza ndinoti, ivai nenguva
yamunotora pepa nepenzura kana peni yekutarisa mwedzi waAugust watasiya uyu, kuti chii chamakaitirwa naMwari pamwedzi uno. Ndinoziva zvinonetsa kune avo vari kurwara, vari pamarwadzo. Zvinonetsa pane avo vakarasikirwa vari kuchema. Asi pakati pazvo pane chimwe chawakaitirwa naMwari. Wana chimwe chaunotenda kubva kumwedzi watabuda uyu. Mochitora peni iyoyo, mowana nguva yekunyora zvinangwa zvenyu naMwari wenyu zvezuva ranhasi nezvinangwa zvemwedzi watapinda uno. Ivai nenguva yekunyora zvamuri kuda zviri pamwoyo penyu. Musatye, musavhunduke, nokuti Mwari uyu ndibaba vedu vari kuti unodei, chii chauri kuda, ndingakuitirei. Kana wanyora pasi, unovimba neni here kundigadzirira kuti ndichakupa zvandiri kukugadzirira. Musafambe mudima, musabvumidze dima kuti rirambe richikutevedzai. Batirirai pachiedza. Gadzirirai mubatirire pachiedza. Torai nguva yekutenda pazuva ranhasi, nekuti mamutswa uye muri kunzwa izwi rangu zvikomborero zvizhinji izvozvi. Nepazviri kurwadza vadikani, wanai nguva yekuziva nekuvimba kuti Mwari haazokusiyi kunyange dai zvorwadza sei. Mwari vanemi. Mwari vanokutungamirirai mukuchema imomo nemukurwadza ikoko. Vimbai navo, imi mofara chete kuziva kuti kana ndichifamba naJesu, Jesu chete, hapana zvinozondiwira. Naiwaya mashoko vadikani, tinoti kana mapedza kuteererai, mondiimbirawo rwiyo zvikomborero zvizhinji, nekuti pane zvikomborero nemikana nemarongero aMwari zvamarongerwa pazuva ranhasi nezvacharongerwa pamwedzi unoye. Saka zvikomborero ngazvive nemi nemhuri dzenyu nezviri pamwoyo yenyu. Vakunyaradzei, vakurapei kuna avo vari kurwadziwa. Asi kuti ngatitarisirei nechiedza pamwedzi uno watatanga. Modzokorora kuteerera kuti mugopindura mibvunzo yandatanga nekubvunza nayo. Tozoonanazve pane rimwe zuva nemukana, nokuti ndichadzokazve pamwedzi uno. Ndini wenyu Dr. Stembile Mahlatini Mazvita.